Inzwai VaShepherd Mawire. Ndoshanda ndiri kuMalilangwe ndine community development projects co-ordinator. Tine projects akati one day atinoshandisana nevavakidzani vedu community vedu. Tichiita samaringe nematiri munomu mu storage room ye nutrition program yatinoita. Tinofeeda vana every school going day ne 300 meals dzemahewu. Tinofeeda zvikoro 32. Tine mafood handlers 32 vechikadzi ne 1 wechirume. In maschools akatikomberedza mamwe ari across Runde mamwe ari beside. Every year tinoendesa mafood handlers edu for medical checkups. As you can see, certificates are away from 12 January. Saka zvinhu zvese zvatinoita is in compliance ne Ministry of Health. Then ivo as a parent ministry, the Ministry of Education, vane zviga zvavanoti izvi nezvi zvingazvishande. Saka takaona kuti titi isusu program yedu vanhu chira naye vana vachibva nemakapu kumba zvinhu zvichiitwa zvakadaro. Chinhu chakafanana nemahewu hachibikwi zvokuiswa pamoto. Chinhu chirikungobikwa nemvura iri direct. Saka zvatinozoita manje zvekuti every beginning of school term tinoenda kuMinistry of Health, ve-environmental health. Totendera nawo mumaschools tichiita nonzi water quality test. Kumeka sure kuti mvura iri kushandisiwa kuzoprepare mahewu aya for feeding yevana imvura ine utsanana iri kubvumirwa maringe nemaresearch nekwanalisa kwavanoita. Saka takabva tati isusu program iyi since taitora tiri kubva tangoita zvese, tinosupply makapu acho, tinosupply chikafu chacho, madishi, everything that's utilized paprogram iyi tinovasupply. Then takaona kuti mafood handlers vanhu vari kubva kucommunity, tikati let's empower vanhu vari kucommunity so that hatitore nguva yevadzidzisi kana vachinge vaine vana. Nekuti kuprepare mahewu, you can imagine mama schools ane more than 1,000 kids. Zvinotora time. Saka tatora community people to help us with program yedu yenutrition. Takabva tati no isusu tinokupai mauniforms, tinokupai zvikwanisiro zvese, uye tozokupai a token of appreciation. So on a monthly basis they get something from us. Zvikoro zvinoitika ndezvekuti kudzimba kunobva vana vakasiyana-siyana. Kumwe kudzimba mwana anotobva asina chaadya. Saka akaziva kuti ndine chandiri kunowana kuchikoro, energy yake zvinobooster energy, uye zvinoita kuti mwana aite echido kuenda kuchikoro. Saka mukatarisa even pama-attendance register, because zvinhu izvozvo isusu futi tinozvikoshesa kuti vana vari kuatenda chikoro mazuva ose here. Kana mwana asiri kuatenda toda kuziva kuti chiti chibatsirana nechikoro. Nekuti isusu donzvo redu nderekuti semataura ndamboita kuti tiri maringe nekubudirira kwenharaunda kana kubudirira kwenzvimbo. Ngazvitangire kuzasi, kubudirira sazonobatwa kune vanhu vatochembera kare. Tikavatanga vachiri vadiki tichiti isusu education is the core. Community development yese inozoitika but yatanga yaitwa ngerini yazvarwa kubva muchikoro. Saka zvinotibatsiridza kuti vana vanopota vakuya kuchikoro zviri proper, uye zvekuparticipation chaiyo yekumasports zvinovabatsiridza because mahewu anopa energy zvakare. Kwabhukiti makudzi ndoita basa rekufidha vana, ndobuya kumapasi 8 ndouya ndotsvaira ndobudisa mahewu ndofidha vana ndichivapa ose grade 1 ECD kusvikira grade 7 ose. Pakubika kwacho ndenchiti kana tikamabika ndenchiita ngiriki, ndobiktima majaha makapu maviri avo nehafu yengiriki ne100 meals pa 20 liter. Pa 20 kg ndobika mabhaketi 8. Saka indobika 30 kg yose pazuva yose, ndichifidha vana vanosvika 608 pazuva. Pazuva. Mwana umwe nomwana umwe chikapu imwe chete. Mwana umwe neumwe nomwe kapu 1. Umwe nomwe kapu 1. Saka anobikwa sei? Mabika sei panamba munomabika? Iwa ndinoita kuti ndinoisa mvura mubhaketi ndopima ngiriki makapu angu maviri, iwo riri kokoko nehafu mubhaketi rimwe ndobira mvura ndokurunga ndosvika pa 20 liter inosvika pa 20 liter mvura 20 liter mabikira ndinochiita ndongoita wokukurunga handiti wokugara. Anotobva mimwe ipapo here kana kutomvura? Hayi, anomwiwa mangwana. Iye zvamangwana ndatobika. Ndikamabika nhasi anenge achimwiwa mangwana 24 hours. Anenge atokwana kutoti abiki anenge
aite zvekuti amweni vanhu. Asi nokupisa kuruda kuno hazovirisi here zvokuti sekupisa zvokunoita iyezve handiti ndatomabika pamwe kumapasti 1 hauvirisi, asi kana ndikakurumidzisa kumabika anonyanya kuvirisa maiwo acho anovirisisa chita kuti pakumwa kwacho kuti vahomwa vanhu havachahomereri panguva yandobika kuti kumapasti 1 vanotanga kumapasti 10 ndopavanenge vachimara 11 vanenge vatopedza kumwa, saka hahosviki 24 hours hahonyanyi kuvirisa, anenge akavira zvakanaka. Zvinobatsira chii kuti vana vange vachiwanawo chikafu pachikoro? Zvinobatsira kuti mwana kana akangobvawo nyangwe abva adla vochimunya vochishoma vokauya akamwa akapemayo unokwera akangonaka akaguta achwa kuti zvanenge amwa maiwo iwawo zvezvichidomupa kuvaka muviri wake.